The Vitas Production. Now one of them Joe. All is a chatty out of Everton. You pick up my beats. Good man. Don't you Tovaona vane takase chirwere chekorona charastindo ndakarandazo rikatitange unipanyatsoyapa ipazimototopirisa tovaona vane takase chirwere chekorona charastindo ndakarandazo rikatitange unipanyatsoyapa ipazimototopirisa. munhu wese anoshuva kuti dai zvaita jati ngatinamate kuna jaja no retreat no surrender mostai vanotigaita. munhu wese anoshuva kuti dai zvaita jati ngatinamate kuna jaja no retreat no surrender tina basa navo vanofaita. tovaona vane takase chirwere chekorona charastindo ndakarandazo rikatitange unipanyatsoyapa ipazimototopirisa tovaona vane takase chirwere chekorona charastindo ndakarandazo rikatitange unipanyatsoyapa ipazimototopirisa tovaona vanofarira sabotichi rikativaise pafront 2020 tiriwo homeless umatinorova nanso atimire atiso action footage pakati hatitsikire sebike futisu atikengoma tinorova atimise tovaona vane takase chirwere chekorona charastindo ndakarandazo rikatitange unipanyatsoyapa ipazimototopirisa tovaona vane takase chirwere chekorona charastindo ndakarandazo rikatitange unipanyatsoyapa ipazimototopirisa. munhu wese anoshuva kuti dai zvaita jati ngatinamate kuna jaja no retreat no surrender mostai vanotigaita. munhu wese anoshuva kuti dai zvaita jati ngatinamate kuna jaja no retreat no surrender tina basa navo vanofaita. tovaona vane takase chirwere chekorona charastindo ndakarandazo rikatitange unipanyatsoyapa ipazimototopirisa tovaona vane takase chirwere chekorona charastindo ndakarandazo rikatitange unipanyatsoyapa ipazimototopirisa.